Makadi wazukuru. Tiripo sekuru makadi. Badani babanje. Kwadi kumisha kwa mapu. Kakanaka. Kwakanaka Kuri nani? Kwa tangura kufamba wega tu. Kwa hiyo inda kufamba wega kuya kumatari. Ndini kufamba ndega sekuru ndinenge ndatoona kuti vamwe vangu zvavakuronga zvacho hapana kwatinomboenda uye inini semunhu anga akutorwara kuti ndivamirire zvangu achironga zvacho hazvibude nekuti tanga titori munzira yekuti tiuye tese kunoku. Inini ndaona mabasa amanga muchiita sekuru paYouTube. Hai, stopera. Yozina kone. Zvakanaka. Ini ndonzi Darlington Makuru. Mutowa kuyi. Unobva kupi? Parusara. Bukumani. Bukumani Parusara. Kuma Bunzve. Kanzi Bunzve. Amara vakaruboni. Hama dzako vabereki vako vari kupi? Mai vangu vakashaika muna 2021. Saka baba vangu vakachonera kuMozambique. Asi nongozotaura kumabwe. Ndokwavanenge vachinzwari. Saba ngane yako wazorera hapa ukapumba makumbo ade zvese mufua tangoranyi tubvere kuti akaite muda kubewa nzeru kana kumva zvinyaira tangoranyi. Iko zvinoda chirichidza dare rako. Ndiri kuona une nhamo nematambudziko kubva kumakumbo ako anokurwadza. Miri wako wese hapana panova patano, unongokudzimba kusvika nemusoro, unonzwa zvinhu zvokufamba, uchinzwa musoro wako muchiita semwe zvinhu zvaito zvichitaura. Chii chiri kumboitika? Nini upenyu akunyandira zvimba kana? Iko zvino makumbo ako akazvimba kana? Akazvimba, asi kuzvimba kwanga akaita kuswera nezuro ndichizorapwa panapa iri ratodzikira. Ranga richitopenya, ranga rakazvimba rakutozvimba richikwidza kudeso. Ndichikwidza no. Asi kurapwa kwandakaita iri kutoserera kwariri kuita. Nhasi ndiri nani kutoserera. Chii chida kuchitika napo wako? Chii chakaitika pakati pako nambuya wako? Inini nambuya wangu chakaitika ndechekuti inini ndichiri mudiki, ndiri grade 6, baba wangu akangouya kumusha vachibva vati iwewe chienda unogare kwambuya nekuti ndiwe mwana mukomana mukuru, sekuti ndini first born, handanzi ndinogara kwambuya. Asi inini ndakanga ndisingadi kunogara kwambuya kuyakwe. Saka yanga iri tsike yevanhu ikoko kuti mwana wedangwa anomanikidzirwa nzi ngainogara kwambuya. Ndobva ndainogara kwambuya kuyakwe, asi ndaishungurudzika zvisingaiti. Ndava kwambuya kuyakwe ini chikoro ndaigona zvisingaiti. Zvandaiyatsonzwisisa kuti ini chikoro ndinogona. Asi nenyaya yekuti pataigara apa, ndaigara inini nabamunini wangu gotwe remumba mana baba wangu. Asi tatakasiyana nemwedzi, anga ari pamberi pangu nemwedzi ne15 days, nemwedzi nehafu. Saka iye kumagrade anga ari pamberi ne1. Saka takadzidza primary yese zvakanaka tikapedza. Asi chaimbondinetsa musoro waimbonditemera nechiuno. Iratoti dema hoperiyani. Ndaimbonzwa dema ho. Zvino primary takapedza zvakanaka, ndobva ndapasa. Ndapasa primary ye, ndobva ndaenda kuchikoro chikunotonura. Chakatonaka chikoro chemhando yepamusoro, ndobva ndanodzidza ikoko. Ndichingopedza form 4 ndobva ndaenda kumusha, sekuti tikapedza chikoro boarding watati titaenda kumusha. Saka ndichidzoka kumusha ndamirira maresults. Maresults anga achibuda manje form 4 ndakapasa. Ndakutsvaga nzvimbo yeform 5. Ndichitsvaga nzvimbo yeform 5 kudaro manga muna 1990 manje. Muri muna January. Ende yanga itori Saturday futi musi wacho zvakaitika. Mbuya wangu wakangoti vakomana notaigara tiri vakomana 2. Vakangoti vakomana gezai pane rwendo rwatoita sei rwatora kufamba. Asi inini sekuti pfungwa dzangu dzasiri diki, handina kukwanisa kuziva kuti mbuya wangu wari kutaura kuti kudii. Zvakandinetsa mupfungwa dzangu kuti mbuya wangu anonditi anzi gezai pane kwatoda kuenda, kusingazivikanwi namai wangu here. Saka inini imwe pfungwa yakatanga kuuya mupfungwa dzangu ndeyekuti ndofanira kumhanya kuti pamba pamai wangu ini pari padhuze. Ndakati rega ndimhanye ndinodza mai wangu ndozvekutaura mbuya. Zveshuwa ndakabva ndaudza mbuya ndati enda kumhanya unoudza mama wangu kuti ndozvamataura. Bva ndamhanya zveshuwa. Ndichisvika mama wangu ndakasvika vachididza gadheni. Ndobva ndaudza mama kuti mama hanzi nagogo tine rwendo rwatora kufamba, saka wangu achitoti tigezai titoende Saturday makuseni. Mama wangu mhinduro yakangondipa ndeyekuti ukaenda hameno zvako, ndozvavakataura. Saka ini pandakadzoka futi kwambuya kwekwe
ndakasvika mbuya bamunini wangu waigotwira kuti ratopedza kugeza watogadzirira kuda kutoti kutoenda saka taigezera pamubanana so saka mbuya wangu wakabvara maiti geza tiende ona mumwe wako atopedza kugeza saka inini pane pfungwa yakabva yandipinda musoro mangu noti baba wangu inini waita zvekumanikidzira vanga wabva weekend yachapera vanga wabva vachikizira vachiti iwewe ukasateerera vabereki vangu ndokuisa demo ndo zvavaitaura vachiti saka ini semunhu pfungwa dzase dzakura kana ndatya ndikati apa baba vakabva kutaura kuti ukasateerera vabereki vangu ndokuisa demo ndakazogumisira ndazogeza manje ndokubva tazoti taenda tese mazuva acho kwaifamba mabhazi ekwaBMC iko kwedu rodhi yenyanga iyeyi saka takasvika pataikwirira paterminus panzi patema ndobva tasvika bva takwira BNC iri ndobva taburukira panzi panyabadza inini kwataienda ndasingakuzivi taburuka paya ndobva tananga nedirection yakadai so ndobva taenda takadai kwakaita kunge patananga takadai taenda ikoko takadaga nepamba mapuranga pane mumwe mumisha so nekachikoro ndobva tasvika tadarika kachikoro kanonzi St. Luke's ndobva tasvika pamusha pen'anga yatakaendeswa nagogo saka takasvika tipinzwa mukicheni tapinzwa mukicheni ndakagariswa nechiapapo inini bamunini wangu achigariswa nechiapapo saka nganga iyi yakanga iri kubedroom kwayo patakasvika achiuya vachimhoresana nambuya wangu inini vakamhoresana mbuya wangu vakati mhorei bamunini handiti zvokuti ndakanyatsoona kuti vanhu ivo vanoti vanozivana saka vapedza kumhoresana paya vati makadiwa komana nganga yendo zvakaiti tikati ndipo makadiwa zvikanzi mazuva ano mabasa akunetsa ndozvakanda mazuva ano mabasa akunetsa saka takutokugadzirei kuti zvinhu zvenyu zviite zvakanaka inini ndiri murimi anga handisi kuziva kuti chii chiri kuitika saka nganga yakabva yabuda futi mumba muya ndobva yadzokera kubedroom ndobva yauya yakabata kapepa kanga kaine mushonga nereza nyowani akabva ananga pandiri ndobva handiti nyora apa ndobva aisa nemushonga ndobva aenda futi pana bamunini wangu wandaiti wangu asingagoni chikoro waichemwa nambuya kuti mwana weidofu handisi ndomuita sei ndobvadi vamisa futi nyora asi musi iwoyo wesaturday wemuna 1990 iwoyo tichingobva chete ipapo tichidzokera kumba kwataigara ndakabva ndanzwa zvinhu kuchinja muupenyu hwangu nokuti ndakatanga kunzwa chando chaidzika neumu mumapfudzi mangu ndozvandakatanga kunzwa then chimwe chinhu chandakacherechedza ndakatanga kunzwa kukoshiwa kuita kunge semunhu uya akuluza memory kukoshiwa chaivo ndakatanga kukoshiwa zvokuti ndakambosvika pakukoshiwa nhasi chingani zvadero muri Mudare imomo wakangotemerwa nyora mapedza masimuka ndo hapana zvakawanda zvakamboitika kwakungotemerwa nyora chete hapana zvakawanda zvakamboita nekuti ndakazoona manje kuti vanhu vakanga vataurirana dare richi isusu tisipo zvakatoratidza kuti vanhu vakanga vatopedza nenyaya yekudhara saka inini ndinotori nemwe musikana wandaidana naye kumusha kwedu kwakunetsika kuti ukafambidzana nemwana wemunhu amuhwande wabereki wacho saka nemusikana wandaitofambidzana naye zvokuti ndaitotarisira kuti dzungwa ndiyana achatoroora saka musikana uyu zvazvakutondishamisa zvoti kuita kwangu manje kwabva kwatochinja ndaisoti akauya handitika akauya ainditora nokuti iye kwake aigara nechekumusoro taitorana toenda magrosa tonotengerana madrink chidii munongozuvawo zvavanhu vari kufambidzana but patakanga tabva kumanje ndaiti ndikatomuona asi ndaimuda zvisingei ndaitoti ndikamuona ndaenda kutomunzvinga pambai ndakatomunzvinga pamusha umwe ndatomuona kuti uyo watomunzvinga pano mumwe musha watoenda paseri pechimuti kuti munzvinga ubva atodarika saka musikana akatanga kunetsika achitonetsika kuti komukomana uya akuita sei nokuti musikana uya nanhasi handina kutozomuroora akatozoroorwawo nemumwe dhokta uyu ndaruza kaizvo ndaruza mukadzi aenda right zvazvakuitika ndezvekuti i1990 kai ndakabva ndashaya nzvimbo yeformal school kuti nditi A-level baba wangu achibva wamhaya achibva wandisa papeoples college pacollege kuti ndingoite A-level chete sekuti waiziva kuti ndinogona wabva wandisa pa-A-level paya saka zvazvakuti nzo ndai ndikaverenga mabhuku so ndaiona mawedzi ese achiuya unoita chinhu 1 chidhoti so 1 ndakamboti ini semunhu aifarira kutamba neshamwari dzangu ndane shamwari dzangu dzandaifarira nadzo mukomana waiti kanitapa lunch paipa kuti handeitotora mapictures munongoziva zvavanhu vachidii mumwe musi takataenda kutora mapictures semu zvamuri kuita izvozvi kamerameni akati ndiri ndega so ndakamira akati ndikuona nzou ndikashaya kuti nzou inogobuda sei inini ndiri munhu saka ari kuona nzou sei ndakatozvishamisika kuti chii saka pakaramba pachiitika zviminanana izvozvo zvokuti ndandangogara chikoshamisika kuti chii so zvakaitika ndezvekuti A-level yacho iyo ndakazoifoira handina kuzopasa asi ndandiri munhu
Maths chaidzo maths ndaita maths ndakarara. Vanhu vaitonditya maths muclass mangu. Because nini maths ndanitori nechipo zvoti nanhasika ndonyatsonzwa kuti ndikurasa chipo chemaths. Ndotombofungwa dai ndatsvaga kana mafomu 1 2 ekuti ndidzidzise, but ndikada kuti ndiite izvo nokuti zvinozondipa mari handibvumidzwi izvozvo. Izvi zvinopa mari izvi ndozvandisingabvumidzwi manje. Saka right. Ava pamunini wangu ndakudzokera kuna pamunini wangu waye wandaitwa nyora nawo waye. Pamunini wangu waye manje wabva tabva tese takugara muHarare. Ndobva wauya ndobva wandikumbira kuti ndiwabatsire panyaya dzeapprenticeship nekuti waiziziva kuti nini zvekunyora zvindozvigona ndikadawadzidzisa ndobva wawana clearance chaita kuti waita apprenticeship. Pamunini wangu waye wachibva watraina nekambani inonzi Metalbooks yabva watraina apprenticeship yavo wabva wapedza 4 years dzavo. Nekuti upenyu hwavo iwo hwakudaika, inini hwangu hwakudai manje. Zvakungoitika inini handichazvinzwisisi. Pamunini wangu ndobva wapedza training yavo, ndobva waita class 1 yavo journeyman, ndobva wana basa kuzesa. Handiti kuzesa mungozwa kunowanikwawo zvimari zvinani nani. Hawo pamunini wangu wabva watenga mota. Inini ndiri Rombe ipapo pa A level yazopera, handichawani basa, zvakunetsa. Ndopana ndakunetsawo baba vangu namai vangu ndichiti ndirapiseyo. Ndai ndikada kutaura nawo iyoyo waindipopotera zvisingaiti. Zvekuti ndaishaya ndoita sei, imwe pfungwa yakambouya rimwe gore vachindinetsa saizvo vachitadza kundirapisa. Ndakatombofungwa kuti inini zviri nani ndife. Zvekuti ndakatomboenda kugrade high kwekwe ndichida kukwira pamusoro, ndakawana paine handivi vanochera kromo yavo vanosiya chigomba chakadai so. Ndakatomboenda ipo paya ndine secho rangu ndichida kuti ndingonofira hangu ipapo. Nzira yekuti ndaizofa sei ndandisingaizivi, asi ndakaenda ipo paya ndikanogara. Kwakava nguva dzine tsotsi dzekuduka kwezuva, so ndikanogara ipapo ndikazvipa mupfungwa dzangu kuti ndofanira kufa hangu nokuti handina chandinacho panyika, zvinhu zvese zvandiramba. Saka musi iwo pakatoitikawo munana bhozi, ndakazoti ndakagara ipapo kwakuda kuvira so. Pakauya Chamupupuri chakanditenderera so. Icho hachina kubudisa izvo Chamupupuri ichocho, asi ndakanzwa message yanga iri Chamupupuri ichocho yakanditaura kuti bva ipapo. Saka ndakazobva ipapo. Ndabva ipapo baba vangu vaishanda padhuze neikoko, asi ndaifanira kufamba 3 hours to 4 hours. Ndaenda ikoko baba vangu vakasvika vakandipopotera futi, ndikafunga futi zvekuenda futi. Hanzvadzi yangu ndiyakazondidhonza pafenzi akati mukoma musaenda. Saka inini upenyu wangu handanda kurarama upenyu hwekuti wanga usinganzwisisiki. Ndanda kuita sekuti here munhu anopenga here. Saba izvi zvakuchoka makumbo kuzvimba kuitirana zvekuchoka mona. Koze kuzvimba makumbo, zvozvitangozvimba makumbo zviri kubva nekupi? Inini izvi handizvinzwisisi, asi hangu semunhu akambodonha nemudhudhu. Inini ndinombonyanyofungira kuti semunhu akadonha, asi apa waribona iko zvinombuya kwaripi? Wakashayika muna 2010. Sankani yako ifuna kukonzewa chikaranga noti kudasiwa peko zvakuipa. Yapenzi yagere. Nawo yako unoda kuti uitire chikaranga nekuti wakasirwa mhepo dzakaipa. N'anga iripo here? N'anga yakashayika. Sankani yako mzukuru ufuna kuti usunungure kweshe nyaya dzadaikiwa kuti usunungure zvinhu zvako zvinokare bwino. Apo ndakwatira mukazi uripo. Nawo yako inoda kuti usunungurwe nekuti wakaiswa mhepo dzakaipa muzukuru. Iko zvino wakaroora here une mukadzi? Ndinaye mukadzi, asi zvazvinoita vakadzi ava vava 3 vandaita. Wekutanga ndakarambana naye, wechipiri ndakarambana naye, uyu wandanaye wechitatu zvinonetsa futi. Hazvinyatsi kumira zvakanaka. Akupinda pamwe. Arikuenda zvekare. Zvinonetsa nekuti kuya kwandakatoenda kuno aramba kutoya neni kuno. Apa ndaitobikirwa porridge nevakadzi vangu kapa. Ndichitosimudziwawo nevamwe, asi pane kuti mukadzi wangu dai anga aripo aindibatsira, akatoramba kuuya kuno. Saka raduviri panza pa unopiwa mushonga usunungure ukweshonyora ndika. Ukweshonyora pa mushonga unogeza 21 days. Nokufunga 7 days. Zvakuda kuti zvivhurika. Basa rokushanda risiro basa rendani nokushanda kwako. Ichokwadi sewo. Nekuti ndini munhu wekupedzisira chaya, asi zvinondirwadza nechikoro chandakadzidza. Ndaiti ndikaenda pacollege, panoti ndichiwana certificate yepacollege yekuti ndihore mari yakanaka, pane zvaibva zvaitika. Like pandakaenda kuMudare pole, baba vangu vanga vandimisa ndokubatsira nehanzvadzi yangu yese wabva wadzingwa basa. Saka chikoro chaindavashaya ndochipedza sei. Kwaimbopiwa maloni aya ekuBevan Bank, ndakaapply ndambobuda, saka chikoro chacho chabva chatopera. Saka nyaya ndanda ndokugadzira, saka ande panza nokupiwa mushonga. Chienda panza nokupiwa mushonga. Atenda hangu asiwo.
raserera. Hai iranga rakazvimba zvisingaiti. Raserera saka nanchitsawiwa tsawiwa. Ndatsawiwa tsawiwa. Wasununguka muzvara nhasi. Wasununguka muzukuru. Ndinotenda hangu asewa.